inogara yega. Chaminoga ndi mambo. Mambo, ayeye ndi mambo. Shumba inogara yega. Oh iye ndi mambo. Ayeye ndi mambo. Ayeye ndi mambo. Shumba inogara yega. Oh iye ndi mambo. Ayeye ndi mambo. Ayeye ndi mambo. Shumba inogara yega. Chaminoga ndi mambo. Aiwa kutaurirawo nyimwe mbare dzokumusana akutaurirana chokwadi zvokwadi. Vhidhiyo iri harisi regore rino. Vhidhiyo iri rakashutwa kutanga kwaDhisemba gore rakapera, that was December 2023. Asi zvanditorera almost 11 months kuti ndinge ndinouploada vhidhiyo rino iri. Zvanditorera almost 11 months kuti ndinge ndinogadzira vhidhiyo rino iri. Pane zvikonzero zvaitisa kana zvasakisa kuti chinhu chinge chiri chinoitika kuti vhidhiyo iri ringe rinotora nguva yakareba kudai. Kutaurirana chokwadi pamberi paMwari, this was one of the best moments of my life. Yes, so ndichida kutenda zvakanyanya veFwari safaris avanowanikwa kuVictoria Falls. Aiwa, idzi ndidzo shasha nyanzvi panyaya yekugadzirira vanhu maholidays nemutengo wakaderera. Handiti so hama idzi dzakandidana dzikanditi angosei toda kuti mumboenda kubhoma, dzikabva dzandiendesa kubhoma dzikandibhadharira. Aiwa, thank you very much veFwari safaris. Murambe makadaro pese pandinouya, murambe muchingodaro. Handiti so zuva iri ndakafara zvakanyanya, kwete inini ndoga, kunyange pamwe chete naYoboi Beats. Ndofunga Yoboi Beats munomuziva. He is one of our own. Ndiye uyo ane tundebvuyo ane tundebvuyo ndiye akaita kuti page rese inonzi YouTube channel yedu inge rinobudirira, nekuti ndiye akaimaneja uye ndiye achiri kungoimaneja nanhasi. Ndichida kuti big shout out kuna Yoboi Beats. Pari zvino hatinaye kutaura kuno ari kuchando. Zvakare ndakanga ndine munin'ina wangu uyo anonzi Binocular TV, inonzi Binocular TV, saka tinomuti Binocular. So takaenda tikanowa nenguva yakanaka. Icho chikomana chachona icho chakafara zvisingaiti nekuda kwekuti zvakanga zvichiitika pachinhu chakanga chisati chamboitika kwaari. Takanowa nenguva yakanaka. So hama dzangu, pamunoenda kuVictoria Falls musarega kuenda kubhoma. Kubhoma uku kunofarwa ende inzvimbo yokuti ininika handizivi kuti ndingaitsanangure sei. Ndakakanganwa zita, ndikakanganwa nhamo dzangu dzese, ndikakanganwa zvakawanda. Vanhu vakanga varimo, anyone wawaida kutaura naye akanga achingotaura newe, anyone wakanga uchida kufara naye akanga achifara newe. So hameno mweya urimo mubhoma. Kune vese vakamboenda kubhoma vanozviwisisa kuti aiwa, mubhoma munofarwa zvekurevesa. Aiwa, ndozvandangondiuya zokuratidzaiwo zvakaitika pandakamboenda kuVictoria Falls mugore rakapera. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, ndichiti it's much love and God bless.
Aisha. Welcome to Chikobokobo Helicopters. Hello everyone, my name is Aisha. We are located in Victoria Falls. Right next to post office. You can see us pretty clearly. It's written all over helicopter flights. We offer scenic flights. And we also offer charter flights. Don't forget to visit us on our Facebook page and all our social media handles at Chikobokobo Chikobokobo Helicopters. Helicopters. Bye!